Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget more Blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Koma 0.5 murisikana sei ase kumadirenya chipande zvandachida kukubvunza ine something chinhu zvandakanotisa about the government of Zimbabwe opposition, about opposition in Zimbabwe. Do you ever see chinhu chakamboitiwa ne-opposition government chakambobudirirawo chinhu since it was MDC, chinhu chekuti chiri very important about the Zimbabwean, chinhu chiri very important about the Zimbabwe people chakaopoziwa ne-opposition chikabudirira, chinhu chekuti chinobatsira mayouth emuzimbabwe, everyone Zimbabwean. Handinakumbozviona. Besides, if kana mukada kutrace tarisai zvinoitwa muSouth Africa, EFF yaiendesa manetwork ese emuzimbabwe kuti data kumere risa expire, wakabudirira. Unoona zvinhu zvandotaura, wakabudirira. Budget, I think 2 times EFF isinga agree nebudget remuSouth Africa, wachibudirira budget roitwa reset again. So sometimes as a Zimbabwean we need to asking ourselves kuti chii chatinoti tine court in Zimbabwe, tine opposition in Zimbabwe. To be honest, sometimes I come back to Chamisa. I agree with Chamisa to kuti ambobuda mupolitician. It is exposing ZANU-PF kuti ZANU-PF inobehavia sei ZANU-PF haina kana basa nemumwe munhu. So long iyo time, the moment uchida kuti uda kupushira ZANU-PF mukona, the moment uchipa power, the moment wachitambisa ungati bhora remapepa. So I think it is wasting time for Zimbabwean, even turi kuti ma-opposition manje vari kupresenta isusu wachabangu vari mugovernment manje kuti utruste vanhu ivavo, watrusta kuti wane basa nevamwe vanhu, kwakurungoitawo just because wabvise kuti vanhu vachacomplaina kuti chii chavari kuita mugovernment, wai vari kutambira mari. It was very important for kuti iyo wanyepere kuopoza ZANU-PF. ZANU-PF already yaitowina zvainge yachiita, yange yakatocalculata kudhara kuti alright, apa toda kuita so, but kuti tiwine tofanira kuti tiite so, tive naChabangu kumere tiite so. Everyone in government is support ZANU-PF. To be honest, if one tochida kuva honest, since when ZANU-PF yakava mugovernment, since when government yemuZimbabwe yakambochinja anything in Zimbabwe than to be worse things? Hapana chinhu chakambochinjiwa negovernment of Zimbabwe kuti at least Zimbabwe yava better, economy yedu yava stable nenhau yeZANU-PF. We never see that, but vanhu tinachida kungosupporta zvinhu zviri nonsense, zvinhu zvisina kana musoro, zvisina kana direction. Let's be honest with each other kuti chii chakamboitiwa chaiyo neopposition muZimbabwe. Chinhu chaunoona kuti at least chinhu ichi chinodini, chinobatsira kana vana vari kucollege, vana vasiri kucollege, even mayouth emuZimbabwe ese. Chii chakaitwa neZANU-PF chakaitwa neopposition chaunoona. Tracer uone, sorry, EFF is not in government manje, haisiri mugovernment, but tarisaone zvinhu zvainoitira mayouth emuSouth Africa. Tracer uone kuti uchida kuona kuti opposition how is very important it is ne. EFF vanogona kubuda kana muparliament, just wasumuke wese wabude. If they don't agree with you, EFF vanosimuka wabuda. Ona last time EFF yakabuda, MK ikatevera kumashure ikabuda futi. If they don't agree with you, vanokusiya iwo woita zvauri kuda.
waona ndozvirudiwa muZANU-PF, but isusu tine maopposition ZANU-PF anonyepera kugara payo, ngati maopposition kupikisa zvinhu zvisina kana musoro. Uchipikisana nebenzi ndiwo unonga wabenzi, ukaona benzi richimhanya rakakumura hembe wakuridzingirira newo wakukumura hembe, kushoti newo uri benzi futi. Ndo zvakafanana nemaopposition muZimbabwe. Tarisaone they understand kuti nyange ukaenda kukoti, nyange ukaita sei pane zviri kuitika izvizvi, ZANU-PF never ufe wakawina. Unofungidzira kuti unowina sei uchiona president achitengera jaji imba worth mamillion, and then judge, do you think judge acha agree ne-opposition? So we need to come to face reality, guys. If one touch that chokwadi, vanofanira kungobuda mugovernment. The time ZANU-PF they want to put you in corner, remove yourself, and then they expose themselves. Monasa kuona kuti ZANU-PF, how they treat people in Zimbabwe. But vanhu toda kubatirira Chamisa aifanira kunga arimo who fight inside to fight who ndiani unondofighta muZANU-PF uchiwina? Since when? Since Mugabe arimo. Vanhu tresa ZANU-PF izvayaita since tansama. If anochida kuona kuti ZANU-PF is the devil people tarisa zvakaitika 2008 netime yeguku raHunde, utrese kuti chii chaicho the reason nekuti waite zvinhu zvawakaita. Yanga iri interest of Zimbabwean or it was interest for ZANU-PF? Trace those two events, zvinhu zvakaitika guku raHunde 2008, utrace kuti chii chaiitwa neZANU-PF chaida kubenefita Zimbabwean people. Ndopanofanira kuzvibvunza, and then when they answer kuti these people they never care about anyone, only they care it's about the power. For now, look at in Zimbabwe, vanhu vari kutambira mari ine musoro izvozvo, ma-politician nema-pastors muZimbabwe. It's only those people they live normal life, pastors, politician. So we need to come to face reality. In Zimbabwe, we don't have my opposition. Ona madhuku waste time kuti waenda kucourt, waste petrol, waenda court ichama up and down. Really, it's about only to want to make us think at least maybe aripo madhuku ari kuita something. It's a nonsense, guys. Since when? Zvakamboitika muZimbabwe, and then vanhu they disagree with ZANU-PF vobudirira. Tarisaone ZANU-PF waiforsa vanhu to sign kuenda kumavillage. Vamwe maparents, vamwe vanambuya mumavillage havatombona basa nazvo, dumbu rake rinonga rine nzara, wosvika munhu weZANU-PF omuexplainera zvinhu zvisiri izvo paya. Munhu anongosaina asikatombo, kana asina kumbopiwa kana 1 week, utoright tichakusira fomu iri rine marules ese, maadvantage nemadisadvantage, tichakusira fomu iroro, and then wowerenga. Wapedza ipapo, kana usingakwanisi kuwerenga, une wana unobvunza muneighbor wako okubetsera kuti alright, fomu iri zvavarozama kuexplaina what is advantage for me, what is disadvantage for me. You see, and then after 1 week vanodzokera, munhu atora fomu, munhu ese ava neagreement. Tani kuti munhu anongosvika 2 minutes achitodarika bvungati ndinogwacha nembwa zviri kudzingirirana ipapo, and then munhu otosainisiwa fomu. It's really, guys. And then you say ZANU-PF is for Zimbabwean people. My opposition for Zimbabwean people. We don't have opposition. It's a game. It's a game zvinoitika mugovernment. Zvese even zviri kuitwa kuda kuchinja mutemo muZimbabwe. Do you think ZANU-PF wanga vasingazivi the answer? They know the answer. Tarisa kuti mukoti vanhu vari kupresenta mukoti manje court order, wakapedzisira kupiwa zvinhu rini, wakapedzisira kupiwa mota rini, wotresa izvozvozvo, wotarisa nezvinhu zviri kuitika izvozvizvi, waizosaidirana. Saka it is all wasting time kuti vanhu tine network, kuti vanhu tinge tichisecha kuti madhuku ari kuita sei, maopposition ari kuita sei,
iwo wachitobenefita. The time wena iwo uchiscrowa paya uchitarisa, iwo waritobenefita interest ungati vanhu kune munhu ane at least munhu ane basa nesu. It is all of wasting of time. ZANU-PF vanhu maopposition the time mavhoti akapera, munhu wese aingofanira kuisa maturusi pasi woenda kumumba kwako wogara. Ifi kana vanhu vachikuda vachangokuvhotera back. Ifi kana vanhu ende vanhu waizotonatsa kuona zvinhu zvine musoro kuti zvinhu zvaitiwa nemaopposition at least since tava nemaopposition muZimbabwe ndo time opposition yatangawo kushanda, yaitangawo kuita zvinhu zvine musoro. Just because the ZANU-PF, they don't believe anyone, they believe in themselves. Only ZANU-PF vane basa iwo chete, ndo vanhu vanoona zvavanoita zvinhu zvine musoro. Zvinhu zvinoitwa nemaopposition never. That's why uchiona kuti pana ndiani anoitwa ngati anopenga Chris Chiwanko or what, anotokuudza kuti nyika ino takaitora nepfuti. Iyo kana uchida kuti uitore unotofanira kuitawo zvatakaita, ungati tichiri kuma90s. Munhu anonga achikuudza pamberi petelevision, achikuudza pamberi pako kuti nyika iyi takaitora neropa iyi. And then you expect change about that. Really? Sorry, record yangu yakareba but you see, if one understand that beat it's about only ZANU-PF, why mamuchifaitana now? Mune makangoregedza ZANU-PF yoita zvayaida, expose ZANU-PF to live and they do whatever they want to do. I listen them now sorry. Ndikuteerera madhuku manje achitaura zvataura zvinhu zvisina musoro nekuti it's about all ZANU-PF. But madhuku aienda kukoti manje achiti it's not agree with about ZANU-PF they do. Yes, you don't agree, but you know the answer at the end. Kuti ZANU-PF already is win. But you fight for them. Why you fight for waifanira kubuda pa even woudza vanhu chokwadi Zimbabwean opposition. If we need to be honest, stop fighting ZANU-PF what they do. Just leave, resign, step down everyone. Kutaridza choko, kutaridza vanhu wese, the world, everyone kuti we don't agree with ZANU-PF they do. You don't put ZANU-PF to court. Already Munangagwa that I am a court, I am a vendor, I am everything, and then you fight with that person. I am everything, I'm an army, I'm a police. Why you fight that person? To expose that person, just step down and remove yourself. ZANU-PF, they don't have a choice. They don't have a choice to waenderere mberi wachita zvavo just because they know kuti hapana munhu uri kufaitana naye, hapana munhu ari kukuopoza. Vanhu vati they agree with you, right? Ataneta newe zvaunoita. Do whatever you want. We are all tired to fight about you. Saka zvese zvanana madhuku watoti zvemusoro pangu zvanonga vachiitira zvekuti we go to court or what, and zvinhu zvanonga achienderesa zvisina kana nemusoro, zvinhu zvaunoziva never ufe wakabudirira, haumbofe wakabudirira. They wasting our old time, our data, everything, uchisechana navo kuti vanhu varimbotiwo chima opposition. It is all wasting of time. And in a data food, my opposition, if they are going to chokwadi, to oppose ZANU-PF, suppose just step down, sit back. Vanhu vari mukati kusina kana nenetwork vari kurarama sei? Vari kufa here? Vari kungorarama vanhu vari muZimbabwe? Kuna vanhu vasikatombozivi chii chiri kuitika muZimbabwe but vachitorarama. Waifanira kungo step down and then ZANU-PF voita zvavanoda neparliament yavo, vanongoenda ndito vakavakirwa nemaChina vakavapa mamine kuti tisusu tisafe. Vanongovasiya muparliament yavo imomo vozigarira voita zvavanoda, vozviopoza voita zvese zvavanoda. Ivo handiti ndiyo government yacho, ndo zvavanoda. Uri kuda kuopoza chii?
I never see even one day chinhu chakamboitiwa neparamendi yemugovernment kuti hai at least wafaita about road yemuzimbabwe yakafa kumere igadzirwe after 2 months 3 months kumere road yese itange kugradwa itange kurenewa panyowani iwe new road. I never see that. Only they fight zvinhu zvisina kana nemusoro wese, zvinhu zvisingambobenefiti vanhu vemuzimbabwe. Vanhu vemuzimbabwe vari kusafa vanhu vemuzimbabwe, but unoona okuti kune maopposition madhukas zvazoti fed vanhu vaingofanira kunyarara maopposition wozvidzorera kumashure wostep down, and then kana munhu wese astep down ZANU-PF inosara iri pamhene, haina painoda kuhaidha. Maybe at least ZANU-PF ndo painotanga kuvhurika brain kutanga kuona kuti guys we need to do about Zimbabwe, zvinhu zvese zvataita tatisingaitire vanhu vemuzimbabwe, just because unonga wasara pachena. Unonga wasara pachena pasina pekuhaidha, just because ZANU-PF inonga ichihaidha neopposition. Pavanopinda muparamendi patanga kukomplaina kuti maopposition paanoti zvakati hazvisi kuitiyo, vanobva vabvunza maopposition iwo uri kuita chii. Waona, and then time yotofamba wotobuda muparamendi, month end yotopera wototambira mari, and then what is happening? Nothing. Saka vanhu vaifanira kungoresigna munhu wese, even izvozvi wanga vasina kuagree naChamisa at the moment kuti Chamisa pakastep down akazviremova nana Fadzai Mahere wana Ostalo, wanga vasina kuzvibudisa wese maopposition they agree with Chamisa pari zvino ndo pavaifanira kuzviva honest about pavaifanira kuzvitaridza kuti vari honest about Zimbabwe. Waifanira kungoti pakanzi bill chete, but what we are not involved about that. We need to resign, all of us. Even Chabangu, even we blaming it, Chabangu is a stupid person already on those that anema answer achazofana ku answer kana Zimbabwe yava right. Aifanira ku step down kuudza imbwa dzake kuti please munhu wese ngaabude imomo. At least vanhu vaitombowana chinhu chekumufarira Chabangu kuti aitawo zvinhu zvine musoro. Munhu wese aifanira kubuda mugovernment ozvigarira kumba, orimazva magadheni avo nekuita zvimwe zvinhu, wosiya ZANU-PF yachiita zvainoda, yochinja mutemo, yoisa mitemo yairi kuda. Just already hapana chinhu chaunonga uchifaitira. Vari kuwaste our taxpayer money to go to parliament to fight about ZANU-PF. Zvinhu zvanoziva ZANU-PF mangwana inongomuka yavapo, mutemo watochinjiwa.